Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Tauriza munyazo fanana ziulu. Ndadya. Mashaka. Zvinoita wosimba rekutaura kana mazha mwana. Ndoda munhu akati changa mukuponya. Ndinzo. Vana nzondo zvavanoita. Vanenge vakarerekera varume vese vanera nzo. Vanonyepera kupusa vasvika pane vanhu. Vakangozoona marokwe munzira. Ndo vanopedza vakadzi vana. Idi namaisha vakudai. Ine vaira nzo ndokuziva imi. Varume vese vaira nzo. Chero zvikanzi musha uri kutongwa pamucha. Avadaira. Vandimirira vana tete vanotaura wauyi. Chiona imanje. Noita mazose vaira nzo. Tarisa mu. Kwakadii ngobva mzo. Kunobva kungodaro. Kutandara. Kutandara. Asi munozva masesa angu anoita seanondiratidza matari asiriwo. Ndiro jangamya. Kuti kudai. Ndasara ndosveta ari ema unoona ndandapotsa ndasekera mari. Maputsa masekera mari. Imwe munomaanda kutosekera munhu ndosaka ndatokurumidza kugadzika pasi. Kana wakambopindawo here mukati menzvimbo dzakadai? Muzukuru kwanzi nasekuru wakambopindawo here munzvimbo dzakadai zvichireva kumapostori kana kumatare mhinduro dzasekuru hongu zvamunoziva zvamusingazivi kwete? Ndisati. Hausati? Nyama zizvo? Nzo uda mwana achangamira. Ndanyatsomudeedza nemutumbo wake chaizvo kuti nyama zizvo akuramba akanyarara. Changamiri. Unorizivawo here mwanangu kuti mukati meupenyu hwako rese raunobata rinoparara? Ichokwadi changamiri. Ukavimbiswa nemunhu chinhu hagoni kuchizadzisa. Ichokwadi changamiri. Ukati unatse upenyu hwako uchiti ugadzirise chiraramo chako wabata ndarama mukati memwoyo wako, panosimuka dambudziko rinoita kuti pfuma iyoyo iparare. Ichokwadi changamiri. Wasvika pano waenda, wasvika pano waenda, wasvika pano wabva, asi chero kubuda mukati meupenyu hwako topasina. Mafamba pano zvaramba maenda apo futi muchedzo wekuti zvingave manake asi zviri kuramba. Ichokwadi ndozvirikuitika. Ndichitarisa chiraramo chako muzukuru wangu, mukati medzinza rekwako mune ushereketwa hunoitwa mukati memusha wekwako. Sekuru vachiritarira mukati medzinza rekwenyu muzukuru mune kubata-batwa kunoitwa mukati medzinza rekwenyu iroro. Vanoshereketera vanakomana nevanasikana kuti vangotetereka nenyika, vashaye kubata upfumi kana ugarikwa sezvinoita vamwe vana mukurarama kwavo. Ichokwadi. Ivo vabereki vekwako kana hama dzekwako hadzidi kufamba nemhuri dzichibvunzira dare kuti chinyi chiri kuitika mukati medare. Ivo vakuru mukati medzinza rekwenyu havadi kufamba nemi vana kuti vabvunzire kuti ko chii chatambudza vana kudai mukati memhuri. Ichokwadi. Vanoita sevasiri kuzviona kunge vari kuzviona kunge vane chido kunge vasina. Vanenge vachiita kunge vari kuzviona kunge vasiri kuzviona, kuita kunge vane chido nemi vana, asi ivo vachizongoramba zvakare vakapeta maoko. Ichokwadi. Mhaka ukaritarira kubva uchikura kusvika nhasi, upenyu hwako une nguva yakambotambanuka chiraramo chekwako, asi une nguva yakazodzima chiraramo chekwako muzukuru. Ichokwadi. Kusvikira zvinhu zvako zvese zvakatanga kupera rumwe nerumwe zvichidonha pasi. Ichokwadi. Kusvikira nhasi hausisina chekupfumbata kana chekubata mukati memanje ekwako. Ichokwadi. Rako badzi rangova rekurarama badzi semunhu wari kufema wakura ndichikuru kufema. Ichokwadi. Asi vana vevamwe vane magarikwa mukati meupenyu hwekwavo, asi vembereko nechiuno chavakabva mwana uchina ushereketwa pamusoro peupenyu hwako. Ndiri kutaura pamusoro pekurarama kwani. Asi wakagara apa mwanangu une hotenda hunokunetsa mukati menyama dzekwako. Asi makagara apa mune urwere hunokunetsa mukati menyama dzenyu. Uri kubanzwa? Hongu kana kwete. Ndiri kuringidza iwe pauri ipapa paine makaranga maviri. Sekuru vachimavaritarisa vari kuona paine madzimai maviri zvichireva 2. Ndiri kuriva makaranga maviri ndichirivoti garanga rimwe chete ndo rauchange uchidendemara naro mukati medumba rekwako. Zvichireva kuti mukadzi mumwe chete ndomunogara naye mukati memba. Mukadzi wenyu aripi? Takanetsana akaenda. Ndati ndiri kuringidza makaranga mangani? Mairi. Garanga rimwe chete ndo raunofanira kudendemara naro mukati mechinyi? Memusha. Medumba. Garanga rakaenda handiro randoda kuriwa nezvaro.
Iri garanga rakaenda randiri kutaura ndiro ranofana kunge uchidendere mara naro ndiro rakati ananga musha. Uri kubanzwa? Ndiro rakati amanga musha ndiri kureva kuti ndiro akaenda. Ndiye havafanira kunge uchichembera naye uri mukati memusha. Asi vakuru vanoti mhepo dzisingadi chakanaka dzimwe dzinopinda nepasina kudaidzwa. Dzinosvikopara mhaka mukati memusha wevaridzi zvokuti munopedzisira makonana pakana mumweni mwaziva kwani kwake. Asi rakadaro mwanangu, mboni dzako idzi asi kuti vakadzi here idzi mboni dzako Fanzi maziso yenyaya kuti vakadzi here nainzo. Anoguta se. Ndinoda kuti undipindure muromo umwe chete ipapo ndiende mberi. Ndati mboni dzako idzi adziguti here kuona idzi vakadzi. Pindurai mhinduro imwe chete nzo. Yakati tsvikiti. Ipapo kuda kutobatsirwa. Mhinduro yepane hongo kwete. Kana vazukuru vangu wanondiona ndichiti mhinduro yepane hongo kwete. Vakauya Robert pano unonzwa nzi akutaura nemwe wakati iwe. Sekuru vanoti mhinduro yepane hongo kwete. Uri kuita sei? Ita hongo kwete. Mhinduro yepane ihongo kwete. Ndati mboni dzako hadziguti vakadzi here idzi. Kwete. Hadziguti. Chikonzero chii chinoita kuti mboni dzako dzisakute madzimai? Pakana nhasi waane dambudziko nechikonzero chemadzimai, ichi handichipomere kune vanokuroya mukati medzinzire kwako. Dambudziko iroro amuna. Chiuno chako chakakuparira dambudziko. Sorry. Chokwadi seku. Chiuno chako chakakuparira dambudziko. Nhasi unenge uchida kunohura uko haichakwanisi. Mangwana uda kunodai haichakwanisi. Ndati ndingandikutaura pachidembo basi. Ndati chiuno chake ndichakamuparira chinyi? Dambudziko. Iyo iya yekuda kutokonya pose netsimu risiri lako handizvo. Netsimu rawangoti ndaona nhasi wada kudini? Wada kuchera mvura imomo. Dambudziko rako mwanangu rawa kusangana naro ngerenyi? Kwanza nasekuru ndataura muchidimo ngerenyi? Kwanza nasekuru dambudziko renyu muri kusangana naro nderei? Sekuru vataura muchidimo zvakwatura munhu. Nhengo yangu seku ndikaenda kuna vamwe madzimai haisi kusimuka. Ndikaenda kune mukadzi wangu zviri kuita. Upi? Madzimai vavirika? Wangu chaichaiva wandaigara naye. Asi alright. Muri kuti wamaigara naye? Hamuchagara naye? Makarambana? Asi mukaenda kwaari ndokwainoshanda? Mukaenda kumuwo hapana chiri kushanda? Inodii? Inenge ichingoruma mwedu kubava netsono. Kumberi kwayo? Ungarambira nzo ngandimbokutendera ndimbokubvunza. Kune vanondiziva kare. Inini handidi kuudzwa matare vanonzwa mwanangu. Inini ndine chirwere chiri mumaziso mangu kana dambudziko riri mumaziso mangu. Asi zvironda izvo zvaunoona izvo. Kana ukauya pano ukataura kuti dambudziko rako ndirakati uchinyepa, inini ndinosvika kutaura dambudziko chairo. Ichokwadi. Wazvinyaraka? ndiro chakanaka. Zvinonyadzisa. Ukandinyepera ini ndinotarisana kuti ini chiripo changu inini chinonzi tida kuenda kunoona sekuru nevanhu. Toda kuenda kunoona Changamire nevanhu. Kuda ruzivo chairwo. Kuda maziso ekumhepo kuti adongorere kavasingakwanisi kuona ivo, kana kuti kwavanoziva ivo asi vachida kuhwanda nemumwe kudai munhu. Iko zvino ndakachinyamutemo. Iko zvino ukandihwandira nemunhu wekudai, ina handihwandi nemunhu ndombokutarisa so. Ndapedza ndimo. Ndopandati paya ndapota ndasekera pai muchikari. Pandati ndibate kachikari nditi kaise mumwe wemhamba. Ndapota ndaseka imo. Nekuti matara yanga akudini? Akuchisvika manje.
ndapota ndaseka chandaseka chini ndanga ndafunga kuti kuzvandiri kuona ndizve kozvo ndakapera koiko zvino nyaya ndeimwe imweyo chiripocho hondo yemadzingidzi madzingidzi kana aurwa hakuna vanhu anomakwanisa nekiri hapana paungamhanyisa dzingidzi achirwari mudenga uno zvino nayo unozwa uri kutenderana neni here kuti mazvikuda mavanga enyu nayo kwanzi muri kutenderana here nasekuru kuti izvi ndino makazvitsvagira mega nechipfambi muzukuru nekudagadzirwa inditokurira pachena wakagadzirwa iwe kuti meso avharike zvino meso haana kuvharika va chimbondo yakavharwa meso achiri kuona saka uchaita sei endera kuziva kuti wafambira kwandiri mundizoita sei baba uye sekuru wada kuziva kuti kana manzwa kudani muda kuti sekuru azokubatsirai sei ini sekuru chatongochema ndechekuti ndiyanane nemhuri yangu iyoyi ndidzokerane nemhuri yangu ndamuti chiiva kudani pamwe chete imba yako ndo yawakasiya handizvo zvine munhu angangosiya imba yake mwanangu iye achikuda hazvikoni nenyaya yechipfambi chako iwe hazvikwanisiki unogadzikwa saizvozvi midzimu ikovaira nzoinenge yakanetawa unogadzikwa saizvozvi izvi wagadzikwa saizvozvi wakutsvaga ruponeso rworudai iwewe kwandiri kuti inini ndikusunungure neruponeso kwako iwewe uda kuzoshandisa kupi donzvo rako iroro tomubvunzo ndigare ndaziva sekuru kune iye mudzimai wangu wamutora handisati sekuru zvinhu zvacho zvikundo zviri kuonetsanetso iye wacho kumufonera kumuchaira chingwiro ari kutondiudza marafu ari kupindura mashoko asiriwo saka kuti uya kutsvaga rubatsiro kuti tiedzane neharanga yangu itidzokerane tichengete mhuri tiri pamwe chete saka cheuno uchasiya here ndinosiya sekuru nzo sure namazvizvo ganyiri kusiya chipfambi kugeza maoko kudai sure pamwe ungatosiyiwa nekugadzirwa kwawakaita ndokuti upfize pamwe kutosiya kuti ndasiyawo dai vakomana chinonzereka ndichiri pai chirumu ko chiri moyo chinonesa nzouri pfambi yokutanga nekupedzera zvokuti handigoni kutaura kuti izvezvi une mapfambingani izvezvi kutaura kwauri ndikutaura kuti une pfambingani papanyatsoverenga pfambi dzako pinanzi ndakufurira kuti uite izvi wena ndinatiwa dambudziko randinoda kuti munzira utsitsi kuti ndikubatsirozvo chaizvo verenga pfambi dzako ndichimbomwa masisi mboyo kudzowa robati nongada pamwe hazviitiwo utauriro nevamwe varume novaudzawo kuti ini ndine pfambi dzangu dzakati asi dambudziko randina ndiri asi vedu wenda auda kudzokera nemukadzi wangu kamwe kana usuda kudzokera nayo izvozvo nokutaura asi kupona unopona hakuzvo nandozvowafambira pano nzvimbo yako inyatsoshanda chaizvo i5 vashanu vanzi vashanu changamiri indatadzawo kuvaverenge ndosaka ndakiwe taura wega zvingandiita kunge ndini saka ndakafurira dzo muri kuti pashana apa ndokwamakazonoedza ndokuona tsvimbo haisisina simba simba iri kurumwa kumberi ndomuona ichirumwa kumberi nemajuru kungobayabaya netsono ari kurumwa nemajuru mubvunzo wangu uri pakuti nekuoma kwakaita upenyu vashanu kana kuti vatanhatu ava munenge muchivapei ndinotoshaya kuti opandirwane nebhozi ndisina na chinhu nezvakana chinhu vanenge vachitondinesa asi makapiwa mishonga yeraki nditoziva kuti chii chinoitika pandiri handitozvizivi saka iva ugone kuramba nekuti unozvidawo ka haiko zvezvi ndakuona kuti hazvisiraiti saka ndakuzvida kuzviramba ndakakusiyana nazvo saka mudzimai akarongedza achienda achiti chakanetsa chii
taingonetsana nenyaya dzemageredzo dzevakadzi dzechifambi akati ndakuenda nguva yacho pandakazoenda kuita zvemadrugs zvanga zvatowese zvemachi zvemadrugs Iye zvanga wakuita zvekutora zvinodhaka changana. zvanga zvakutoita wese zvekuda madzimai zvoda ndamunzwa manje paatanga kutaura paitanga akarumwa matama. zvinotanga sei zvokutora zvinodhaka yangoti dombo ndakatangira kumaini kumugodhu Yazocherwa pasi. maikorokoza kana kuti maishandira munhu vatati kukorokosa chuma chichi uraya vanhu ikoko. kana taingorowa zvodo nemadrugs vaya tisingarari tichisedza 24/7 tikawana mari yacho totatanga kuidya kuti iperere mhuri nandisikachengete Ndichazoti kuti nyatsozorodza kwataura. ndatati tikawana mari yacho futi tisaendese kumba tisachengete mhere neharanga taakunodya nevamwe ikoko. saka pamaiti mabata mari kana muchiri kurangarira mari yamakanyatsobata yanga iri mari ndakabata 12,000 zviuru 10 zviuru 10 ndokunodya ndokupera chamakaita chii pamari yamakabatira pano chine musoro chandakaita kutengawo zvimotikari Kutengawo zviguruguru. Zvimbani? 4. zviri ku Zviguruguru zvina. zvakafa futi zvimwe ndikatozvitengesa ndisisina mari. mudzimai mundavanangana 1 Mumwe chete. mudzimai akati andikagarira izvozvo asi akati ndinoenda ndinopedzerana nemi chokwadi Gogo usingaroheri. ndasikamurovi Waimurova nekukura basi. Nekusamuchengeta. chokwadi Saka waiti mwana wako iwo anochengetwa nani? panguva yacho kunenge kutokuputirwa nemwe mabhozi zvandaita sezvazvo ndichitarisa nezvandava izvezvi ndakutoona kuti zvisiri noma Kuzi zvanga zvisina kuti tsikiti pandiri. Zvokutadza kuziva kuti mwana wangu ada ucha. kana kutotadza kuzoziva zvandiri Unopa vakadzi vakuru vakachengetwa nevabereki vavo pfuma yawashanda. Vakachengetwa nana baba vavo vachishanda vakura. Iwe wako mwana asina chaari kurarama nacho. chokwadi saka iye zvinomapera ndapera mari hapana hapana mhuri yakatiza mhuri yakatiza mabasa kwacho ndingozamo kudai hapana chiri kubuda nakati adandedza kubasa zvinongofara nangori mapromises Zvimbisa chete. kubasa kwacho munoenda sei kumakadhakwa nemadrugs nezvinodhaka madrugs ndakamasiya kare makasiya Saka izvi zvimukadzi wako anereko. mati Anere mai vekuenda. anera mofu ndichera Mai vangu ndovamaita izvi. Kuti manje handichada kutokusunungura patudai. Toda kuti zvirambe zvichingoita pamai vangu chetewo. kana kuti muchisunungura changani hapana zvako ndambonzwa. hapana hapo chakaipa sekuru as long ndangotsokerana nemhuri yangu kana zvoshanda ikoko zvichishanda ikoko chete hapana problem as long ndayanana nemhuri yangu ndadzokerana nemhuri yangu hapana chakaipa. Kuchazoita kuti iwewe uzoda mukadzi uyu kudai zuva ranhasi kuzomborangarira chimbori chii? ndikasvika pakurangarira kuti zvese zvandaita ndindatomutadzirawo semunhu anga akaputirwawo nerimo saka ndakapepukawo ndakaona kuti zvekungoti roresiye zvazvina rwendo saka ndichidzokerana nemhuri yangu tiito chimwe chete tiri pamwe chete. chamakaona muri kuti mamakaputirwa makazonobatsirwa here kuti muputunurwe? Makazonoita sei kana kuti hamusisina mari kana kuti nhengo haisashandi
makuita kunge mweya uyu wakusiyani makashandirwa. Hai, pfungwa dzandakangoiswa ndega. Saka kuti pfungwa idzi dzekudya mari nepfambi dzinongowewo futi musati maputirwa nemweya wakaipa. Timbosunungura mweya wakaipa pazuva ranhasi hongu uriko ende inowanikwa because dai muri kunzi mwanga makaputirwa nemweya wakaipa mukadai makabatsirwa mubva mabengenuka moti regai ndichisi ndinochengeta mhuri yangu asi hamuna kufamba mubva mati bengeni. Saka kana makabengenuka kudaro saka munoziva kuzoitei nekudarira sekuri ndiri kubatsira vanhu vakaputirwa nemweya iyo. Ndingangoti muchidimbu ini ndakasungwa last year zuva 25 March. Kusungwa chii? Nemapurisa ndaenda kujeri zuva 25 March. Ndabatwa ndine dombo 90 grams. Une zvinodhaka. Ndaenda kujeri ndakafika 11 months. Chipo chokuti kurerese kupika gore. Ndakatodzoka musi wa5 March wapera. Saka mushure mekunge ndiri munyika yeutapwa ndakarangarira nzira dzese dzandaifamba nadzo ndikaona kuti hadzina rwendo hadzina fundo. Handitika taakutaura pachirume manje ndosaka tingatibvobvisai mweya wakaipa timbomusendekawo apa kuti hongu uri kwasi unonetsa vanhu asi zvimwe pamwe unonyeperwa handiti mazvoni. Saka vanofundisa chaizvo kavakomana? Hai, chokwadi. Vanofundisa? Hai, chokwadi. Saka tiwati nhasi vakanaka vana. Hai, nini dzangu kujeri handingamboti kupinda kwandakaita mujeri kwakaipa kwakatoita kuti ndipepuka. Kwakandionesa dzimwe nzira dzandaifamba nadzo dzandaisingaoni kuti dziri wrong. Maamuri kujeri maamuri rekupi? Maachigara kupi? Ndakabva paCentral ndikaenda pachikurupa. Ndakabva pafamu chikurupi farm. Ndabva ipapo ndaenda paTelstar. Ndipo makanzona kuti ndazobudira ndapa Telstar. Handiti ndobva ikoko vaikudzidzisawo mabasa emaoko maiitawo mabasa makadzidzira mabasa emuri mumusoro mechanics kugadzira zvikuru plumbing iyoyi kugadzira pombi dzinobudisa mvura ipotri yehuku nekudzidza kuchengeta huku nepaipo ndakaita kuti masertificate zvakanonoka kubuda ndakazobuda nekudzidzira zvekuparidza mapfugamo kuparidza vanoita kuti ndoza inge vari kugona ndozvaari kutopupura ipapo. Saka iwewe ndoda kuvunzwa kuti mabasa awaita iwe akaipa avazoona kuti aya haaitwi. Unofundisawo kuti chii vamwe vezera rako nemabasa ese awaita umaverengedza ndaidai vanhu vezera rangu izvi neizvi zvakashata fundisa vamwe. Especially chanongokurudzira kuechidiki zvavafana nemadrugs avatora zvinodhaka. Pamwe pacho unonzwa umwe achinzi auraya mukadzi wake, mumwe auraya mai vake, vamwe auraya napabasa nekuda kwemadrugs. Saka madrugs aya haana kunaka andokuvhinikidzira upenyu kuti hudye ndokuonda ende kurara urare nedombo. Saka kutozviurayira upenyu ende zvine maside effects akawandisa zvingaita. Zvine zvinokonzeresawo mukati muupenyu zvakawandisa. Saka ndongovakurudzira zvangu kuti panguva iyoyoyo ndoda kuziva dambudziko rawaita uchisvuta zvinhu izvi ndokuti vanzwisise. Alright. Panguva iyi yangaita zvemadrugs ndiyambondikaenda kumaini ndombodzoka parodi pamuchikachika apa ndane makombi vaiva nemaduta vanhu vaita kana ndashaya mari kumaini kwavadhakwa ndobva ndauya hangu parodi pacho ndainetsa nepolisi range isingamiri neni vainetsana nemabhura kwacho vaigona kuva ari 7-8 kwandiri but nchivarwisa ndiri vaigona kuva vari vanhu umwe kana vasiri asi vaikwanisa kuvarwisa vose vakadama. Ndakarohwa neyo mutori wedombo. Indi vambe zvimwe zvavaikanganisa uchimwa zvinhu zvakadai izvo. Mukadzi chacha haufungi kana kuchengeta mhuri
unongochingona life yako zviri apa chete. Unongochingona upenyu huri pedyo padzi. Hapana chaunozombofunga kuti ndine mhuri ida kudya ida sei. Zvakaenda kuti ndikabva parodi mazorodoka ndakunoverenga mari yekubhesi ndopiwa dombo rangu ndakutoita zvemaenda kunoverenga iwo makwati avava kunotengeswa zvinodhaka vopiwa zvavo zvinodhaka zvapera. Takuenda tachibva ipapo takutenda kumabhawa takunoedzerwa tiri kumabhawa. Vakuchienda zvavo kumachirika vanhu vakunoenzerwa variko. Ndokwamakuona madzimai aya. Chimwe chii? Ngoti ndizvozvo chete. Sezvindiitira kazvamai vaya vandaitina nhasi mundikupa makabvumira munhu mauzosara woti aiwa mamutara chokwadi chengamiri ichokwadi. Zvino iwewe naye muzukuru nekudzidza kwako kwawakadzidza kuchidzidzo chacho unonzi wakachidzidza kaiso uchazvipa mazvizvi? Apa ndichazvipa mabhasekuru ndaipusha dombo ndichibva kumatero ndichikwidza makata rakanditsitsirira. Unaikungurutsa ibwe vachibva kumatero vachikwidza naro makata. Kupiwo ndakazongoitawo hangu wembera. Kupi mairi kungurutsa kupi dombo iri ibwe anotsedza kutsanangura mafambiro andaita ini ndaikungurutsa dombo ndichibva kumatero ndichikwidza naro makata rakanditsitsirira. Rakakutsikitsirira ndikapunyuka hangu asi mudzimai pekaviri handizvi pano futi handizvi pano. Saka izvi zvikutarisira kuti upenyu hwako hufambe hwakadii kupanasi? Ndotarisira kuti upenyu hwangu ukayoramanake sezvandaita kumashuro ndochengetawo mhuri ndoita chimwe chete ndiri pane mhuri yangu ndikawana zvandawana ndikashavawo ndouya kune mhuri yangu ndawana pakati apa toita sei tichironga zvokuti tiende kumberi zveupenyu. Saka pari zvino semunhu aishuta zvinodhaka pari zvino uri kushudei? Moko vari kusuta mudzanga fodya dzedu dzemudzanga idzi. Mudzanga? Mudzanga wacho haumbogoni here kumboumira mudzanga iwo? Nekuti mudzanga iwoyo kuti anosimudza zvimwe zvakasara maurimo. Ndo zvinhu zvandiri kutoona pa munhu zvino unosimudza zvakasara papi? Kana doro chairo usamwa zvino unosimudza zviya zvakasarira zviya. Ndapanzwa sei. Saka apa muri kuda mukadzi nekuitwa sei apa nditsanangure zvenyu tite tichipedza? Apa ndoti ndingonzwana nemhuri yangu mukadzi wangu adzoke nekuti raramo yangu ijeke bhozi ndingoti hapana chandiri kubatawo chandikwanisa kubata andikati ndigadzise izvezvi chitikinyani chacho handisisina ndada kuti ndikwerete kuti ndiwane kugadzirisa ndiende kumabasa hapana chiri kubuda vanhu vacho zvingori zvivimbiso chete hapana chiri kubuda. Izvozvo ndichakugadzirira mwanangu asi ini ndinoda kuti upfidze unhu hwawaita hwakashata ende wosiya zvemaroko hazvina zvazvinokupa. Zvawakazviita ndi wakaona kuti hazvina zvazvinobatsira. Nanhasi ona kwazva zvakusvitsa. Pfuma yese wakapera kuparadza mukadzi hauna mwana hauzivi kuti aripi. Handizvo? Nekuda kwechikonzero chezvinhu zvisina basa rese zvinogona kurekedzeka. Vaka upenyu zvinoita vana vevamwe. Zvinhu zviya zvinodhaka zviya hazvina zvazvinobatsira. Muri kunzwa? Zvinopedzisira zvakukanganisa pfungwa idzi. Umwe mwana ndakambomuona auya kudani. Mwana womuimbi wozita Humbe charo munyika muno. Nai vedu kweuri kutaura seko naiwe taura zvandinonzwa chinyi angagoni aenda tikati aiwa ina ndigoni kutaura newe painizvo zvakutaura ndizvokuzvizwisisa aenda adzoka zvemumwe musi ndoimba pamwe anga asati adini azvuta ikati ambosvuta kamwe handizoziva zvinobva pasi
mukadzi wangu atimbura mwana Chigunu aenda kunorombesa iko zvinozvo. Aenda kunodai zvine mwari kuti handidi ndatienda kunoita rozvakumba koko. Chigunu chakadimbuka kwana. Chakadimbuka kwana. Chigunu iyo. Chigunu zvise zvichipo. Ko uri kuti mukadzi adimbura mwana Chigunu aenda kunochirombesa Chigunu. Mwana ane Chigunu zvakakwana. Ko chinyi? Baba akazoya shamwari dzayo dzakati aiwa sekuru. Ndavakomana vaya vari kumwa zvinodini. Vakuchidedza vabereki mwana uya kwakuchitanga kumushanda. Ari kuimba vanhu zvaita baba wake. Tinotenda. Asi zvinenge zvakaoma. Vana vari kutambudza vabereki. Vamwe vari kuuraya. Vamwe kubata rabukisi chayo vabereki. Vamwe kupota kutopwanya dzimba chaidzo dzevabereki. Yaasina kubvira ashandira achivaka. Nenyaya yezvinodaro. Saka iwe mwana mungwana uri kunditaura nhasi ndafara. Kana uri kundiudza kuti vakarega, neni mufaro wangu uri kwandiri. Ndinofarawo. Hakuna munhu anoda mwana benzi. Hakuna munhu anobereka mwana achiti ngaazoita munhu wakadaro mangwana. Munhu wese anoda kunongedza achinzi mwana wekwanhingi, mwana wekwanhingi. Handizvo? Unozovachengeta sei chero vabereki vako uchidaro? Hapana. Mhuri chaiyo chaiyo unozongodzepa wafira ipapo. Waakunhongwa nemabhora kwacha. Kuita semunhu asina kumba. Nzamuka akaumira aba. Fambi chaiyo haikude kana uchinge wasangana nedambudziko. Inokuda usina dambudziko. Uchienda nesherini. Ahiya. Idzo fambi dzaidzo dzisingasvutiwo here izvozvo. Vamwe vacho vaisvuta. Maenderana ipapo. Mamafura kuti ngatiiva nemakwati. Mai vaya kumba vaizodini zvine dzorotsoto zvakuti hapana. Ndichakubatsira kuti mukadzi adzoke asi adambudzikira ndichada futi. Ndichakubatsira kuti uwane basa. Ndichakubatsira kugadzira donzvo rako raunondomzvisa iri. Zvinhu zvitatu zvandichakubatsira papi. Zvemazvikuda mavaga enyura. Ndembapa ndabvira kare ndati ipapo handipo hii. Ndiri kumutaura ndabvira kare. Zvinhu izvozvo ndichakubatsira zuva ranhasi. Handizvo? Mukadzi wouya pamusha ndapota ndibatire mwana wevanhu zvakanaka. Handingakudedzere munhu wekuti uzouya uzomuponda. Kwete sekuru. Ungangonyepera kundivhara-vhara kauchiseka zvisina basa. Kwete sekuru. Pandaura kuita zvinhu zvinobatika ndiri pamwe chete nemhuri yangu. Kubasa kunodiwa kuendwa. Mukadzi anoda kushandirwa. Chokwadi. Chokwadi sekuru. Anoda kushandirwa mukadzi nemwana. Nokuti ndewako. Chokwadi. Zvinoda kuti achengetwe na. Saka aibva kuzoona here pamanga muri uku kwamamuri. Kwamamuri ucheri. Hana. Saka makazozviziva sei imimi kuti mudzimai inoshanda ukaishandi? Ndakazviziva ndatobuda. Ndokuenda unoona mudzimai. Iwoyo musi weshanu atangobva iyoyo anga ati wani vashanu pativi vaangobva mutongo vanokudzaiti uriwo mwedzi watabva uchitanga anga ati wani vashanu mukadzi wake wechitanhatu achiita anga akutoziva kare kuti kune vashanu hazvaramba kumukadzi wangu zviri kuita vashanu. Saka aripi mudzimai izvi? Ari kumba kwavo. Iye ari kuda here imba yake? Iye haasi kuzvibhilivha kuti ndakasiya zvinodhaka izvi. Kumboedza munyengerera but ari kundodzarapo. Handiti. Dai makakwanisa kutaura naye, taurai naye muwe naye kuno kwasekuru. Musikupinda dare rimwe chete iwewe nemudzimai nasekuru. Zvakaita. Handiti. Ndifunge kuti anobvuma. Anotadza nei muri mudare masekuru. Mandi uri pano? Unoenda uri maoko iyi? Unovenga here? Iwe wauya kwandiri uzobatsira. Ndinoda kuti vanhu vazokuona mangwana nemukadzi wako. Uchipupura kuti uyo ndaanaye. Iye achipupurawo kuti baba vatagara mumazuva akati kubuda hapasisina. Ngati anobvuma iwe watogara pano? Ende haubve pano usada kubatsira. Ega, ndinokufurirawo mazano ka.
kudzimurana kundebvuka varume totodzimurana asi dambudziko raunga wapinda ndo ranoti rakashata haridiwi asi murume akatsva ndebvu kudai unosvika kuti baiwe watsva handizvo todzimurana ndebvu ndoda kuti mangwana uzoonekwa uye mukadzi wako pai pano kune akambonditaurira kuti handifungi kuti mukadzi vakaanouya vanhu vakamunanhasa vandi handi vakutari panzi pakati handifungi kuti anodi ikati iwe anouya iwe handi vakagara pa izvi pane murume apa akanditaura zvawakataura aiwe manzi amaonaona murume ane manzindebvu kudai aona muna ane mukadzi manzi mukadzi wacho handimuzivi bai iye akauya kamwe akakechipira zvino unonditaurira izvo zvawagara pano ndati mukadzi uchauya naye papi ndopa tichasimbisira imba pana ndopa tichasimbisira imba pana ndichimutaurawo naye inini usazoninyadzisa usazoninyadzisa ndatsigira aiwa pakapocheka iwe wasvika kumboko wakutanga kuita zvedzoro rako zvokwadi ndinouya ikoko narobert peni uriiona senge unorema uyu ndiwo unorema musoro wacho unobata chimwe toya kumba ikoko kuzokurova kana ukudzosera kunogara mukao kwawanga uri ino apa ndichadaro apa sekuru handitika apa ndakuza chinonzi upenyu nenoropatana chini chekutaura inini pangu ndapeta tichazotaura aiwa tichazotaura naye zvakawanda asi siri muno mudare ambotidzidzisa nekudzidzisa vamwe chaizvo upenyu hwake hwaairarama upenyu hwaakanorarama muusungwa neupenyu hwaari kutarisira nekubva pakukura kwake kusvika pari nhasi izvo zvinozoitira kuti mangwana kana akazodzokera ikoko tobva tadzokera paye kuti ko hausiriwe here wakati izvi ndaredichaita handiti mukoma izvi tinozviitira kuti udzidziso vamwe vechidiki vari kuputa zvinodhaka kuti varume nzira yandakafamba nayo ndeiyi ndakatadza kana kuti ndakagona upenyu hwangu hwakamira wakadai ndakadzokera kumashure zvakadai isi taura kutokutendawo kuti touya kwako kwawauya kunoka watiita kuti tozobatsirawo nevamwe nevabereki vari kusangana nevana vari kuputa zvinodhaka kuti kana muchiona mwana akuita zvakadai ndokunonzi kudhakwa kwete mamhepo ane manzwa muenzaniso wapaona sekuru chinzi akanga kuti mwana wangu akadimburwa chigumu iye azvazita sei nekuti hanzi mimi vanhu vanonwa zvinodhaka munoita kunge maane kamwe yake mamhepo so mune makuona zvimwe zvisinganzwisisiki zvakuti munhu anenge kuti mwana arwa nezvinhu mwana adirwa mhepo imakadhakwa zvenyu apa zvikunwe zvemwana zvakakwana handitika saka tinozotsvagana sekuru achikubatsira toita hurukure iyoyo wodzidziso vamwe kana wakasununguka hatiri handitika aya tatenda For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.